Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Muri sei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka nawo masecrets nemaconfessions. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi mukomana ndapota itaiwo anonymous. Inini zita rangu muchanditi Chipo uye zvekare ndainge ndichishanda semubatsiri. Pamba pandainge ndichishanda pakatombouya imwe mbinga yekudomboshava. Amshuwa kuti maiziva mbinga yacho iyoyo. Ndakashandapo pamba ipapo kwemakore 5. Imba iyi iri muBorodale. Imba iyoyo yakanaka. Handizivi kana pava kugara vanhu because painge pachitomboonekwa zvipoko. Pane umwe mukadzi akatomboitenga imba iyoyo. Mukadzi uyu ainge ari kuAmerica, saka akati atenga imba yacho iyoyo ndakazongonzwa zvichinzi hanzi akatadza kuraramo mumba macho. Haana zvaakaona but aingonzwa kungoremerwa kuti pamba panapa pane zviripo. Mukomanashi makore azvakaitika handingatauri hangu nekuti ndinotya kuzivikanwa. Saka pamba pandainge ndichishanda pakazotanga kuitika maparties ainge akawanda aiitika, asi vakazoita this other party mushure mekunge imwe mbinga yaita accident ikafa. Vanhu vandaishandira vakainvita vakadzi vakawanda mukoma. Vakadzi ivavo kuda vainge vasingazvizivi kuti vari kutoinitiatwa mune zvemanjuzu. Vainge vakapfeka mawhite, vakaita kunge njuzu, hembe dzavainge vakanzi vange vachipfeka ende vakabhadharwa kuti vange vachiuya to that all white party. Vane zvavakazoitwa mune imwe room. Saka ndainge ndakanzi hapana munhu aifanira kupinda muroom number 7. Room iyi mukoma yaigara yakangokiyiwa ende ndakazoikinura. It was somewhere kuma 12 am vanhu pavainge vadhakwa. Ndimo mavakazopedzisira kuita all white party yavo. Bosi vangu vainge vakadhakwa zvisingaite. Mangwana acho ndainge ndichifanira kuti ndige ndichizomukira makuseni ndichiklina mumba imomo. Vainge vakanditi unomuka na 4 am kana doro. Vakanditi usabata doro nekuti kana ukanwa doro unokwanisa kuzotadza kumuka in time. Saka vainge vakati room yaifanira kuti inge ichizotsvairwa zuva risati ratombobuda. In fact vanhu vasati vatanga kufamba. Ndokusaka vainge vakati kuma 4 am unomuka. Vanhu vose avo vainge vauya kupati vachiri vakarara. Saka ndakabva ndachizotora makey the following day. Ndikabva ndachizoenda ndikabva ndachizonovhura room 7. Brother Nashi, pane mhepo imwe yakangobuda. Mhepo iyi ndingangoikompea nemhepo inobuda mufridge kana ukavhura deep fridge. Ndakarohwa nemweya wechando kumeso kwangu. Mumba omu mainge muine zvidhori 2 zvegold zvainge zvakafukidzwa nemucheka wewhite. Handizivi kuti zvivindi ndakazviwana kupi, asi ndakafamba mukomanashi ndikaenda paaltar apo painge paine zvidhori izvozvo. Pandakavhura ndichifukunura mucheka uya ndakavhunduka because ndakaona kuti chimwe chidhori chainge chakanamatidzirwa picture raboss uye zvekare chainge chichichururuka ropa kubva mumaziso. Chidhori chechipiri chainge chakanamatidzirwa mapicture amadam boss uye zvekare nevana vavo vose, but chainge chisingachururuki ropa chidhori ichocho. Ndichiri ipapo ndo pandakanzwa munhu ainge achifema kumashure kwangu. Ndakatendeuka ndikaona chipoko chaboss Jim. Ndinotya kutaura zita ravo mukomanashi, zvekutaura mazita mazuva ano zvinonetsa. Ndakamuona ainge akamira kumashure kwangu. Apa munhu uyu ainge akabva mukushaika. Izvi zvakaitika about 2 months after accident yaitika munhu afa. Chipoko ichi chakandishamisa mukoma ndechekuti chainge chisina tsoka. Kumakumbo uku kwainge kwakagurwa munhu asina tsoka uye zvekare chainge chakabata glass regold rainge rakazara ropa rered. Chipoko ichi chakanditarisa chikasvipa pasi chichibva chanyura mufloor. Mukomanashi ndakanzwa kutya
asi ndakanzwa voice rainge richiita sekunge rainge riri rasekuru vangu avo vakashayika ndichiri mwana mudiki. Vakati kwandiri izvi zvose zvaitika nekuti ndanga ndichida kuti unge uchiona urombwa hwose hwepamba pano. Upfumi huri muno mumba hausi hwemunyika muno, asi upfumi hwakabviwa nahwo kuNigeria, ende pane urombwa hwakasimba pano unokwanisa kufa muzukuru wangu ibva pano. Mazuva akatevera bosi vangu vainge vasisiri munhu ainge ava kunzwisisika. Vaingogara vakavharirwa varimo muroom number 7 nemudzimai wavo. Ndingangoti ainge atova munhu ainge ava kutopenga, ende vainge vachingogara vachingotaura pafoni even though vainge vachipenga. Vaitaura nenyanga yacho yekuNigeria vachitaura nechirungu vachiti handichakwanisi kuti ndinge ndichiramba ndichienderera mberi nemabasa awa, ini handisi kuda kuti ndinge ndichifa. Vachitotaura zita remurume uyo ainge akabva mukuita accident wamunoziva mose, vachiti handisi kuda kufa semafiro aakaita, ndiponesei kana muchida inini it's fine, asi mhuri yangu musaibata. Ende vaiti kana vachitaura kudaro vaibva vachizotanga kuchema, vachihedha madziro, vachipomba madziro nezvibhakera. Vainge vachingorarama nekudya mazai oga oga, ende izvi ndo zvainge zvichiitika mugore iroro. Bosi vangu vakaita sekunge vainge vava right. Vakatanga kuenda kuNigeria mwedzi wega wega, ende vaidzoka vashanduka. Ganda ravo vainge vava kuita sekunge munhu anorwara, vakasviba kuti ndo. Vainge vava kuita mablack spots muviri wose, ende vaiti kana vakatanga kutaura newe vaitaura dzimwe nyaya dzinotyisa dzesatanism, kuti vakaenda vakanotaura naSatani kuNigeria. Mukadzi wavo aibva aridza tsamwa, vobva vatanga kuseka voita sekunge munhu ari kupenga. Vainge vachiti ivo vainge vaine chikwereti naSatani, uye zvekare vainge vachifanira kuti vange vachizobhadhara zvikwereti zvavainge vakakwereta kuNigeria before 2027. Gore racho iroro ndakatoti kwavari 2027 ari kure kwazvo, musambotya. Vakatanga kuseka vakati iwe chipo iwe, ndakatorongedza mabhegi angu, ndiri kufanira kuti ndige ndichifa 2027 asati asvika. Nerimwe zuva mukomanashi ndakadaidzwa namadam boss, ndopandakaona kuti mari yeurombwa yakaoma, haukwanisi kana kutiza. Madam boss vakagara neni pasi vakati chipo tava kuenda kunofa kuSouth Africa. Mukoma pavakati kwandiri vainge vava kuenda kunofa kuSouth Africa, ndakabva ndavaudza kuti ndainge ndiine mafoni numbers evamwe vamufundisi vaikwanisa kuvanamatira. Vakaseka vakati chipo, ini zvokuurayisa amai vangu nehanzvadzi dzangu handidi. Inini nemurume wangu takazvitsvakira zvinhu izvi patakatanga bhizinesi redu rekutengesa magasi. Ndokubva vachizoenda kuNigeria, uko kwavakaenda vakanopiwa mishonga yekuti vange vachiita mari yakawanda. Saka mishonga yavakapiwa ino expire, and kana yaexpire munenge mava kufanira kuti munge muchizofa. Vakati kwandiri chipo zvisakurwadza, asi mukurarama kwako kana ukasangana nemurume ane mari, tanga wamudzidza murume iyeye, uzive kuti mari dzake dzinobva kupi. Tariraone kuti inini ndava kutoda kutofa. Vakati kwandiri chipo chirongedza mabhegi angu, uye zvekare unge uchirongedza nehembe dzevana vangu nemurume wangu, nekuti tiri kuenda kuCape Town. Vakandiudza kuti mubasement mainge muine hari yainge irimo. Hari iyi yainge yagwamba ropa rainge ririmo, saka hari yainge yava kuda rimwe ropa. Vakati kwainge kusina dzimwe nzira than kuti ivo vange vachizoenda kuSouth Africa, uko kwavainge vachazosangana netsaona. Musi wavakasimuka kuenda kuairport, ndakaona chimwe chinhu chinotyisa. Vakati vapinda muneimwe motikari yavo Mercedes Benz, but riri bhazi. Vapinda kudaro, pavakatanga kurivhesa bosi vangu, ndo pandakabva ndachizoona imwe mbinga iyo yainge yakabva mukufa neaccident wandichangoti boss. Akapindawo mumotikari imomo, ndakamuona akatopinda mumotikari, ndokubva achizobuda akabva achizogara pamusoro peroof rack achiseka zvake, and ainge akanongedzera
kumabvazuva achiseka, but ivo bosi havana kuchiona. Inini ndakaedza kuti ndinge ndichivaudza kuti painge paine chinhu chainge chakagara pamusoro peroof rack yemotikari yavo, asi havana kana kumira, vakangoramba vachingodhiraivha vachienda. Svondo rimwe chete rakatevera, ini handina kuda kuzogarapo pamba ipapo. Ungapagara pamba pakadaro, ngomanazve hapagariki. Ndakangosimuka ndikadzokera kumusha. Ndaitya kana kuudza vabereki vangu zvose izvo zvainge zvakaitika. Pane vamwe madzimai avo vandakaudza vakandivakira munamato kuti mashura ose andainge ndaona ainge asingafaniri kuti ange achizodzoka kwandiri. Svondo rimwe chete iroro mukomanashe takabva tachizogamuchira nhau dzakativhundutsa. Bosi vangu namadhamu bosi nevana vavo vose vainge vaita tsaona inotyisa mucape town. Motikari yavo hanzi yakapidiguka kakawanda ichibva yanorovera pamuti. Vanhu pavakasvika pasini vakati painge pasina munhu ainge achiri kurarama, uye zvekare hanzi vakafa nenzira dzinotyisa. Brother Nash, chikandityisa ndechekuti musi iwoyo ndakati ndakarara ndo pandakaona ndichiratidzwa ndiri kune umwe musha wandisingadi kutaura nezvawo uri kudomboshava. Ndirimo mukoma ndo pandakaona kuti kwainge kuine vamwe varume ava vainge vakaita kunge ngirozi but dziri dzeblack, vainge vachiverenga bhuku iroro rainge rakazara nemazita. Ndakashamisika kuti mazita evamwe vanhu vainge vakanyorwa mubhuku imomo, including vanhu vandainge ndichishandira nevamwe vanhu vachiri vapenyu kusvika muzuva ranhasi, vamwe vamunotoziva nembiri vanoitawo izvozvizvi zvokunzi tiri mbinga. Mazita avo ainge akanyorwa. Zvakandishamisa mukomanashi. Nanhasi uno ndinoti kana ndikaona vanhu especially varume vachibhiga mbinga pafacebook, ndinongoti vanhu ava havana chavanoziva. Mwari nzwirai tsitsi nekuti havana chavanoziva vanhu ava, nekuti kana ukamborarama uri very close nembinga dzakaromba unovenga chinhu chinonzi mari yekungopiwa out of nowhere, because hauzivi kuti mari iyoyo ichakukanganisa kusvika palevel ripi. Sure, family yose kuparara nezuva rimwe chete. I'm sure zvinhu zvinorwadza kuti unotobva munyika mako uchitoziva kutoti kwauri kuenda wava kuda kuenda kunofa. Makambozviona here kuti mbinga zhinji dzinongoparara nekuda kwemaaccident? Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti vainge vambori made pane imwe imba. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Zvakaoma. Hanzi ndinoseka zvangu kana ndikaona vanhu pamafacebook vanenge vachida kuti vange vachiitirwa zvinhu nembinga dzinopa vanhu mari, nekuti havazivi kuti dzimwe mari idzi dzinouya nemubhadharo. Yapakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi Brother Nashi, ndiri kutonyora izvi ndichichema nekuda kwekufunga kuti saka rufu rwangu rwatova padhuze kaini. Mukoma Nashi, ndinongogara ndichingodedera nguva dzose, ende ndatova nedambudziko because ndinonyanyisa kufunga. Ndine vana, handizivi kuti vana vangu ava ndichazovasiya nani, because zvaizvezvi mukoma kunyangwe ndichiita zvemujolo ende ndiwo unondiraramisa, but vana vangu vanorarama life yakaoma. Ende iniwo ndakakura ndisingazivi vabereki vangu. Ndakatiza pamba ndichiri mwana mudiki. I was grade 5. Ndikatanga kuwirirana nevamwe vasikana avo vaita zvokufamba vachitengesa miviri yavo, but vainge vari maform 4. Vakanditora ndikabva muHarare ndikatanga kugara muGweru. Vasikana ava mukoma vakandidzidzisa kuti ndige ndichiita basa reupfambi. Handina kuzombodzokera muHarare kusvika ndazokanganwa kuti kwandakabva ndekupi, asi ndinorangarira kuti mukukura kwangu
ndainge ndichigara kuEpworth, but I don't remember much about Epworth. Ndakatokanganwa pamba pandakakura ndichigara kuti vabereki vangu chii chakazoitika kwavari. Ndainge ndava kungorarama life yechigunduru sestreet kid. Ndakatomboita street kid kwemakore akati wandei. Regai ndinge ndichitaura chokwadi so that vasikana vose vechidiki avo vanoda kubudirira nedzimwe nzira dzisiri idzo get rich quick, vachiti kana vakaona vakadzi avo vanonzi maslay queen vanochengetwa nedzimwe mbinga even dzinoita zvepolitics, mubva mati I also want that life. Musanyengerwa nemapicture emuma-private jet kana mahotels ekunana Dubai. Upenyu hunozivikanwa nemuridzi hwahwo. Kune vamwe vanhu vasingarari mudzimba umu, whether vari kudheita mbinga dzinoita zvepolitics or not. Mudzimba hamusi kurarwa mukomanashe. Saka mainge muri mugore ra2022 mind you, ndachinjawo madates so that ndige ndichikwanisa kunareta nyaya yangu ndisina riski yekuzozivikanwa kuti ndini. Ndakati ndapedza mwedzi miviri ndiri kuDubai, ndiko kwandakasangana neimwe mbinga yekuNigeria yainge ine upfumi kunotyisa. Murume uyu ainge achindida zvisingaite, akabva andiudza kuti ainge achida kundibatsira. Akati iye ainge anakirwa neni muDubai, ainge ari mukungotsvaka vakadzi vekuti ange achivachekeresa. Akati but you are very special, ndoda kuti ndinge ndichizokuendesa kwandakaendawo kuti unge uchizonopiwa zvandakapiwa. Saka ndine necklace nering yandakapiwa zuva randakati ndava kuda kudzoka kuHarare ndichibva kuLagos, because takazobva kuDubai ndobva tachizomboenda kwavo kuNigeria. Ndakabva ndachizopiwa chipo chedesigner handbag dzvuku, uye zvekare mukati maro mainge muine kamuti kainge karimo. Ndakanzi Sandra, bhegi iri randakupa harisi rekungotakura makeup chete. Kana ukaona sekunge unenge wava kusabata mbinga dzine mari, bhegi iri ndo richaita kuti usambofa wakashaya mari muaccount mako. Ndakaseka ndikati neeconomy yemuZimbabwe account ndinoidii? Akati kwandiri Sandra, ndinzwisise, inini kana ndati uchaita mari muaccount yakawandisa uchaita mari. Zvechokwadi ndasvika kuno ndakanzi neimwe mbinga ndinge ndichivhura bank account. Ndikavhura account for the first time in my life, asi ndine mitemo iyo yandakapiwa. Ndakanzi munofanira kuti munge muchigara muine zvinenge zvirimo. Kana mubhegi mukagara musina zvandainge ndakaudzwa kuti zvinge zvichizogara zvirimo, zvaizoreva kuti mazuva angu ekurarama panyika aizokamuka. Pandakasvika kunoku kuHarare ndakavhura bhegi riya ndiri ndega mumba mangu. Ndainge ndichigara kuAvondale. Brother Nashi, mukati mebhegi muya hamuna kubuda mari, asi makabuda chimwe chinhu chakaita kuti ndinge ndichibatwa nebuka shock kufreezer. Ndakatarisa, makabuda nyoka tsvuku yainge ine mamwe macolors pazasi payo padumbu apa. Nyoka iyi yainge ine musoro wainge wakakura, ine maziso emunhu. Nyoka iyi haina kutaura neni nemuromo, asi ndainzwa izwi riri musoro mangu richiti ndinoda zvekudya ndige ndichizokupa mari yakawanda muhupenyu hwako. Pakutanga nyoka iyi yainge ichingoda donwe rimwe chete reropa rangu rekumwedzi. Ndainge ndichiti kana ndiri kumwedzi zviya ndaibva ndachizotora ruoko rwangu ndobva ndachizoisa chigunwe kusikarudzi kwangu, ndobva ndachizokwizira muhandbag. Ndaizoinzwa yava kutanga kunanzva, ichindinanzva kusikarudzi kwangu even though inenge iri muhandbag. Mukomanashi ndakatanga kutrenda ndichitenga hembe dzinodhura, ndichitengawo nemotikari dzinodhura. Ndakavhura mabhotiki 5 muHarare, zvinhu zvangu zvichifamba zvakanaka. Ndakakwanisawo kuita mari, ndikatanga kugara kunzvimbo kunogara mbinga, zvekuti kana uriko you will think kuti hausi muZimbabwe. Nyoka iyi zvino yakabva yachizoti yainge ichida chigunwe changu chekumakumbo. Ndikati iyi zvinondoita sei? Ndakanzi nenyoka wotoenda kumadoctors wobviswa chigunwe, unoita zvekubhadhara maprivate. Ndakati zvino kana ndikabviswa chigunwe handizofi here
nyoka ikaseka ikati kwete, hausi kuzofa, asi ita zvandakuudza kana uchida kuti unge uchiramba uchirarama. Ndakaenda pane chimwe chipatara muno muHarare ndikabva ndachizonyepedzera sekunge ndainge ndichigara ndichingovaviwa mukati mechigunwe changu. Vakaita matest akawanda vakati chigunwe changu chainge chiri right, asi ndakavaudza kuti chainge chichindirwadza. Ndikati ndinoda kuitwa operation, vakamboramba vakati hazviiti. Ndikavaudza kuti ndainge ndichazovapa mari yakawanda. Ngomanashi kana mukatarira tsoka dzangu iko zvinozvi handina zvigunwe zviviri izvo zvandakabviswa nekuda kwekuti iyo nyoka yangu ndiyo yakati yange ichida zvigunwe zvangu. Ndiko chikonzero ndichingogara ndakapfeka masnika kana kuti maboots. Kunyange ndikanzi ndinenge ndaenda kunana Dubai for a vacation, handikwanise kupfeka maheels kana masandals nekuti tsoka dzangu mukomanashi handina zvimwe zvigunwe. Ndakabviswa neoperation ndikabhadhara vamwe doctor ndikagara muchipatara kwenguva yakareba. Ndiri munhu anoyemurika ende ndine a very nice body structure. Saka ndakabva ndachizonzi ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizotanga kurara nemapenzi. Ipapo ndo pandakamboramba ndikati izve mapenzi handidi, asi nyoka yakabva yachizonditsamwira. Saka nyoka iyi yatsamwa, ndakabva ndachizonorasa bhegi iri. Ndinoda kureurura kuti ndakarirasira University of Zimbabwe rikanhongwa neumwe musikana uyu akanhonga bhegi. Ndakamutevera. Dai ndainge ndakaziva kuti baba vake muprofita, ndingadai ndakatora bhegi iroro. Akati aenda naro kwaainge achigara musikana iyeye, akabva achizofonerwa nababa vake kumasvingo muprofita. Vakamubvunza kuti bhegi raainge ainaro mumba make rainge rava kuda kuunza rima mumhuri ainge ari wana kupi. Akabva achizovaudza kuti bhegi ainge ari nhonga. Vakamuudza kuti aifanira kuti ange achizorisa pamusoro pemba kusvika vachiuya kuzoritora. Ndakaedza nepose pandainge ndichigona napo kuti ndige ndichiritora bhegi, asi ndaiti kana ndikapinda pamba paainge achigara ndairasika mukoma. Ndobva ndachizoona ndava mumba mangu. Ndaizonotora motikari yandinenge ndasiya kumaraini kwaainge achigara musikana iyeye. Apa nyoka yangu yainge yoziya zvino nenzara. Muprofita iyeye akaita kuda 2 months angori kumasvingo asati auya kuHarare kuzotora bhegi kuti ange achizonamatira mwana wake. Saka nyoka yangu yainge yakatsamwa. By the time pandakazokwanisa kuzotora bhegi, because vakazoita rekunorasirira kuna mukuvisi uko, ndikaritora bhegi rangu ndikadzoka naro kumba. Ndichinovhura ndakaona kuti mukati mainge musisina mapenti angu, because ndainge ndiine kajistring kangu kepink kandainge ndakapfeka ndiri kumazuva angu ndisingashandise pedi, kainge kakazara neropa rangu, ndiko kainge kachigaramo mubhegi. Uye zvekare nekamuti aka ndiyo nyoka yangu kanoshanduka kuita muti kana kuri kunzi bhegi rikabatwa neumwe munhu. Saka vakapisa penti, vakapisa kamuti zvekare. Kupisa kwavakaita zvinhu zvakatsamwisa nyoka yangu, even though isina kufa. Yakabva yachizoti kwandiri, ndiri kuda upenyu hwako iwe, muna 2029 ndiri kufanira kuti ndinge ndichizofa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava zvakangoma hazvo vedu we. Akomanaka hanzi mudzimba umu vanhu hatirari, hanzi hatisi kurara zvachose. Let us try to speak with our sister mucomment section. Hanzi handisi kuda kufa muna 2029, I'm still very young. Asi nyoka iri kuti iwewe nekuda kwekuti wakambondipisisa nemuprofita wekumasvingo unofanira kuti unge uchifa. Vanhu havana zororo kunzo uko. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please postaiwo nyaya yangu. Zita rangu ndinonzi Shoti, ndiri muVenda. Kana ndikakanganisa shona munge muchizogadzirisa pandinenge ndakanganisa. Nyaya yangu inotanga muna 2019 pandakange ndiri mushandi weZimra, ndachinjawo makore.
paBeitbridge border post. Saka isusu zvataita ndezvekudai taidzvanyirira vamwe vanhu vanenge vaenda, mambuya anenge aenda kunohodha magroceries kumesina, nevamwe vanenge vachishanda kuSouth Africa votumidzira magroceries nana malaicha, uye zvekare votumidzira nemabus driver kana matruck drivers. Tainge tichisiza magroceries avo iwawo anenge ari illegal, asi chokwadi ndechekuti magroceries iwawo aisazosvika kustate warehouse. Inini nevamwe vangu taiba grocery iroro tobva tachizoti kana matruck azara tobva tachizoendesa magroceries depending nekuti unenge uchigara kupi. Seni kwedu kuno kukwekwe ndaitozivikanwa nekuhodhesera vanhu vematuckshops magroceries. Ndiko kutanga kwandakaita business rangu, ende tainge tichidya zvevapfupi nekureba avo vataitorera upfumi hwavo, asi mari yewori inokasika kupera sekupinda kwainenge yaita mumaoko mako usina kuishandira neziya, inongopera nekukurumidza. Ndichati muna 2022 basa rangu rakazopera mushure mekunge paitika audit yakabuditsa zvizhinji pachena, because dzimwe nguva taipota tichipisa warehouse kana kuri kunzi panenge paine audit inenge ichifanira kuti inge ichizoitwa. Saka pandakaona kuti basa rapera, ndakabva ndaona kuti ndainge ndichazongoenderera mberi hangu nebasa rangu randainge ndichiita rematuckshop mukwekwe, asi zvinhu hazvina kuzofamba zvakanaka. Matuckshop angu akatotanga kutoita broke, ende ndainge ndisisina kana mari. Ndakasiyiwa nemudzimai, in fact ainge asiri mukadzi wangu, ainge ari mukadzi wandainge ndava kudanana naye ndikadzinga mukadzi because ndainge ndava kuzviidza munhu ane mari. Mukomana she ndakashaya kuti ndoita sei. Ndo pandakabva ndachizonzwa nezveimwe n'anga iyo yainge iri kuDarwin. Ndakaendako kuMount Darwin muna 2023 kunotsvaka kusimbisiwa, nekuti ndainge ndava kutya kudzokera muurombo, uye zvekare nekuzotizwa nemudzimai zvakandipa stress. Ndakazosvitswa kune vamwe sekuru avo vainge vachinzi ivo vanobatsira, saka vakabva vachizoti kwandiri ivo vainge vachida kundipa mishonga, uye zvekare pamba pangu paifanira kuti pange pachizova nealtar yerufu mumba mangu. Ndakadzoka mukwekwe, ndainge ndakatakura box iri mukomanashi idiki semabox avo anovigwa vana vanenge vaine about 11 kana kuti 12 years. Saka ibox revana vadiki randakadzoka naro, uye zvekare mutemo wacho unoti box iri rinofanira kugara rakangozara neivhu randinotora kumakuva. Ivhu iri ndinofanira kutoriba kumakuva, but ivhu racho mukoma triki iripo, kana kuri kunzi ndashayisisa ndinozongotorawo hangu rimwe ivhu paguva, asi panodiwa ivhu revanhu avo vakafira mutsaona dzemumigwagwa. Ipapapa pane bhazi iro ramunoziva rakaita accident, ndakatresa vanhu ivavo kuti vakavigirwa kupi, ndikaenda ndikanonokora ivhu, nekuti ndo ivhu rinotondichengeta iroro. Box iri ndakariviga muceiling yeimba yangu kunoku kukwekwe. Brother Nashe, pfuma yangu yakatanga kudzoka kwandiri nedzimwe nzira dzainge dzichindichikisa. Iko zvino zvimuna 2026 ndine madump trucks maviri makuru avo andiri kuhaisira mamwe machina ari paleasing pane imwe mine hombe muno mumukwekwe. Matruck awa mukomanashi ari kundipa mari yakawanda, saka kuti ndige ndichiramba ndichiwana mari through madump trucks awa, zvinenge zvichitoda ndichitoshandisa ivhu iroro iro rinenge riri mubox. Box iri mukomanashi rinogara muceiling, ndimo marinogara, asi mhiko yacho yakaomarara, nekuti ndakanzi box iri kana rikangoonekwa nemunhukadzi zvinenge zvavharana ndinobva ndafa. Ende dzimwe nguva ndinoti kana ndiine musikana wandinenge ndaunzawo kumba kwangu, because box iri riri muceiling but kuri kuside kune bedroom, ndinomboti kana ndakatarisa mudenga ndinotanga kufunga kuti saka izvezvi kana kuri kunzi rikangokaruka rangodonha ceiling yongobhovokera, munhu wandinenge ndiinaye anozoti kudii? Because vamwe vacho vanenge vatori vakadzi vanotoremekedzwa, vanhu
vanotoenda kuchechi asi havazvizivi kuti ndakaromba. Zvino ndine madates andakapiwa. Ndakaudzwa kuti rimwe track rangu rinofanira kuti ringe richimedza munhu kuti business ringe richienderera mberi. Zvinoreva izvo kuti track rangu richakonzeresa accident. Kana rakonzeresa accident pakaita kudeuka kweropa, then business rangu rinozongoramba richienderera kumberi. Ngoma nashi ini handionese kunge ndichabuda zviri, itori satanism yandakatojoina iyi. Mudzimai wangu ndakamushainira akabudawo muZimbabwe hameno kwaakaenda. Iko zvinozvi ndinotongogara ndiri ndega ndiri bachelor because ndinotya kuti kana ndikagara nemukadzi permanently, mukadzi iyeye anokwanisa kuzozviona kuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika pamba pangu. Saka ndakaona kuti zviri nani kugara hangu ndiri ndega. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Ndine hama dzakawanda dziri kuBeitbridge, vamwe ndivo vari muvhu. KuBeitbridge ndakanzi handifanire kuti ndige ndichidzokerako unless kana ndazofa, but ndinoda kuvigirwa hangu muno mukwekwe padhuze nepane guva rababa vangu. Amai vangu ndivo vainge vari muVenda vakavigirwako kuBeitbridge. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndaimboshandira Zimra, vachishandira Zimra kudaro. Hanzi takabva tachizobatwa kuti taiva tiine madhiri atainge tichiita, ndokubva vachizosarudza kuti vange vachiromba. Akomana zvakangoma hazvo vedu we, asi ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.